the temporariness of all wickedness. Nelson Chamisa Opindura Pane auya achiataka aiwa nemabible verse auya aitaura mashoko ari very strong ekuti unyaso kumafungo akagara unyasoona kuti ya panapa pataugwa shoko pataugwa dama. Sabena mashoko ataugwa nemutungamiri weopposition munyika yeZimbabwe aiwa Nelson Chamisa advocate notable subscribe like what on the bell icon. Anopinda paendo pake mzora naso onyera achiti, I have seen the wicked in great power and spreading himself like a native green tree. Yet he passed away, and behold, he was no more. Indeed, I sought to him, but he could not be found. Psalm 37, 35 to 36. Nothing and none last forever. Sabbath blessing. Kana ukada kurelate mashoko anotaurwa nemutungamiri weopposition Nelson Chamisa wataura vachiti nothing is permanent, nothing and none last forever. Anoti hapana chinhu chinolasta forever. Zvinhu zvingaonekwa paground izvi zviri permanent kana kuti hapana away kana hapana breakthrough. Nelson Chamisa ari kuyachikuza kuti havakomanaka this bible verse ungatanga kuiverenga. Nelson Chamisa arikutaura pachiti hanzi I have seen the wicked in great power and spreading himself like a native green tree. Kuti aiwa vakomana munogona kushamisika muchiti aiwa hapana vakacapture kutonga kwese ndovakabata kwese, but vanotaura mashoko kuti vakomana vakatoparara kudhara. Tutse mafungiro enyu moti kudii pamusoro mashoko aNelson Chamisa. Pinha comment section medu, saka no subscribe like, turn on the bell icon.